Mhuri yeZimbabwe ndinodaira kuti maitirwa zvakanaka. Kambo Mutendi kubva paAlbum Mutendi kuna from my Fumai. Dambudziko rakatangirwa nemhinduro kare kare uri kuchema ilei kuMutendi. Ndoka pakaita kambo kekupedzisira mukati mezuva ranhasi muchirongwa huchi pasina nyuchi. Kune vachibata chirongwa chakupera. Let's meet again next week. Unoziva moyo wangu zvawamboita so wambofunga kuti ndikupe inzwisa yekambo kamwe chete kamukomana ndinenge ndinaye next week. Amene kuti kavhakatiza kuti vam vakaenda vakatiza. Zimbabwe ndodaira kuti maitirwa zvakanaka mufunge zvenyu. Zvakuitika panapa ka ndezvekuti ndine matangira andaita saka ndakuda kuti ndikuonekai zvakadaro. Kutanga kwandaita nekuti isusu takadzidziswa kuti kana uchipinda mumba mevanhu unobvisa bhutsu. Saka kana wabvisa bhutsu wakuda kuenda unopfeka bhutsu dzako. Haupinde mumba nebhutsu imo mumba hamudi kuti munhu uchibva panze apa kapa wonhingirikina wopinda nebhutsu mumba mune vana azvidiba. Zano marairanwa munhu wese nekuti panze apa ka regaitida izvi kune vamwe vanhu vanofamba vachisvipa murodhi, kune vamwe vanhu vanogara nembwa dzavo dzavanofamba nadzo murodhi umu. Saka dzimwe dzacho dzinongoita mesapo, saka paunongo uchifamba pai ende kune vamwe futi vamwe vanhu vaya vokuti vanoblowa manozi avo mucus munzira and so forth and so forth and so forth. Saka patinenge tichifamba murodhi umu 9 out of 10 kashoma yekuti unenge uchitarisa pauri kutsika. Saka a health advice kana kuti inini ndo imwe area yangu iyoyo. A health advice kune munhu wese akateerera ndikufunga kuti ka paunenge uchisvika mumba pai bvisira bhutsu dzako padoor. Wobva wadzitakura mumba mune vana especially vadiki vari kukambaira ava. Pamwe mune carpet mumba mapinda mumba payapa imimi manotsika pfuvu yembwa uko kana kuti mune zvamatsika makupinda nazvo mumba. Saka it's a little bit not hygienic nai kupfeka bhutsu mumba dzaunenge wafamba nadzo. Svika padoor wobvisa wofamba nemasocks. Kana vaenzi futi handifunge kuti zvinhu zvakaipa nekuti munhu anoda kuti achengetedze utsanana, kuchengetedza utano. Kupinda mumba nebhutsu hazvina kunaka. Mazinzwa kupi? Mazinzwa namafaro wehuchi pasina nyuchi. I know kuti 1 or 2 people might agree or they might not, they would disagree. But inini ndikufunga zvinhu zvakangonaka ungochengetedza utsanana kudaizi. Bhutsu wasvika padoor bvisa wobata bhutsu unorongedza kwadzinogara. Wakuda kupfeka futi famba nemasocks mumba unopfekera wakubuda padoor. Saka inini ndati zvandaita panapa ndezvekuti ndaintroduce pandapinda. Saka ndakuda kubuda semapindira andaita. Nai, saka rega tione panapa kuti ndiite sei panapa, ndiite zvokuita sei panapa. Saka kubuda kwandakuita ndo mapindira andaita. Manikani manzidzo dzichingopera ndakubva ndarova pasi. Gadzira kuti tione kuti tingabatana nezvimwe huchi hatiregedze kuunza. Moda kuti muzive kuti every Friday midday UK time zvakuenderanawo nekuti kwamuri ikoko nguva dzinenge dziri papi. Chipasina nyuchi chinenge chichiuya kwamuri chirongwa ichochi china mafaro muchichipiwa nemafaro chete promotions kukunzirai vaimbi veZimbabwe right from the source kwese kwavari tinovabata kwamunongonzwa kuti kune muimbi weZimbabwe tizivisei. Vanoda kuti ndipa macontact evamwe vaimbi nekuti vamwe vacho handivazivi. Namba yangu haizi so secret. Saka rega ndikupe WhatsApp namba yangu kana mune vaimbi vamunofunga kuti mungade kuti munzwe kana kuti mukandipawo namba dzavo inini ndinozovabata. WhatsApp yangu namba it's 07861783929. 07861783929. Vanongondiwatsura ipapa kuti mafaro ndeipi then tobatana. Zvimwe zvese muchisira kwandiri. Saka tinoda kuti tiite sei tiwanze ku anziziminate ine flavor. This is part of the flavor nai. Haina kuipa. Saka rega ndichibuda semapindira andaita. DJ Mafaro. Mafaro
Better go